Saka nyaya yapera pamusha pasi penyu pamushande pewana nemukadzi wemurume hamui panapa muchitinyepera panapa kuti imimi mamuchiri mese nemurume imi pamakabva murume vamarowa muuya panapa ndakakutaurirai kuti inini musandinyepere pa. I told you don't lie. Musandinyepere musazobva makandinyepera. Ndakakutaurirai ndipana musazobva makaedza kundinyepera musazofe. Mazwa vanhu vari munomu munozvizwa ero vanhu vari musazofe makaedza kuda kundinyepera please ndapota because ndotoprefer kurara na 3 am ndikukutsvaga kusvika ndakubata imi mambuya makabva pamurume mukaenda mukaroorwa yangu nhasi uno munodzoka munyepera vanhu pana maiva mberi pamusvika munyepa utanzi murume wangu ndaya ndichimuona tati chitini chese tati tatadi asi muyezo zenyu mugara nomwe murume. You even go to court kwa Major Street kunonyepera futi Major Street. You go everywhere lying about and muchikona vane vanhu wako kunyepera ine vanhu vari muchomo mese muchomo munonyepa imimi ndokuendesai kujeri inini. You don't come to court to lie. Kuya ku witness ndema munomu imimi kuya munomu kuya ku witness ndema Saka mbuya wayo vasina kuuya zvasina ndezvimwe munozwa hatizvidi izvo zvezvo todanha kutaura chii wantaura chokwadi tataura chokwadi todi tobatsirana kana muri kurwira wana toziva kuti wana namainini wavo they have to coexist. Wana wadzoka pamba hatisi kuramba kuti wana warambwe wana waiti sei mwana kana arambwa anodzoka kumba kwani kwa baba wake na mai wake ende wana kwavari kudzoka they've got a right yekudzoka kupi iko asi kana wana wadzoka handiyo futi passport yekudzinga waripo pamusha because waripo pamusha hausati wadzingwawa kana wazodzingwawa wanodzoka kwavo kana waripo learn to respect them. Uyu mukadzi wababa madzoka pamba mainini okugashirai coexist namainini not kutry matricks ekuti mainini abve musari pamusha muita madiro ajojina pamusha ari kutarisai kuita madiro ajojina ndi mainini saka ngaaende kuita nematricks ekuunganidza mari 250 uzikati mutende aende tizomuriwe 10 notobva tadaitwa ngaaende ndodai no it's wrong. Muruza it's wrong. Sekuru ari kupiwa sabhuku chiendai muite zvandakakutaurira ndakati endai mupe mukadzi uyu mushando wake ndesurviving spouse asi achigara pamwe pake ngagare newana wana uri kudzoka pachi pamba. Uyu mukadzi uyu haasina nzvimbo pamusha ipapo ane kwake kwakaroorwa ngaaende ikoko. Right, thank you. Andy.